Maswara sei vadiwa vateereri tinokugamuchirai pane pfeiro yedu yeChange Radio. Nhasi uri musi wechipiri 16 kuvhumbi 2024. Nhau dzichiverengwa naCleopatra funga ichigasha moyo. Hei noi musoro wenhau dzedu dzanhasi. VaChamisa voti mari yeZiG yakangofanana neyeBond. Mount Pleasant neHarare East dzogadzirira sarudzo dzeby-elections. VeRuzhinji havasi kufara nemazwi yakataurwa neZANU PF apo yakati ndiyo ichange ichigovera chikafu kuvanhu. Nhau dzizere. Mudikanwi ari pamoyo veruzhinji munyika vaNelson Chamisa vati mari itsva yeMaZiG yakangofanana neyeMaBond uye hapana shanduko yaichakwanisa kuita munyika sezvo vakawanda vari kuumburuka munamo. Mushure mekusiya basa semumiriri weparamende kwakaita muzvare fadzai maere kuMount Pleasant nava Allen Makam kuHarare East. Vamwe vamiriri vogadzirira kukikidza sevamiriri veparamende musarudzo dzematunhu dzichaitwa musi wa27 kubvumbi gore rino. Bato reZANU PF richange richimirirwa naGeorge Mashavane naKevin Mutimbanyoka uye Nyson Mamutse achakukidza akazvimirira zvichitiwo ropafadzo cheza ndoazvimirira kuHarare East. Chikwata cheCitizens Coalition for Change chinotungamirwa navaJameson Timba chichatsigira vose vari kukwikidza vakazvimiririra. Manzwi akataurwa nenhengo yebato reZANU PF akasiya vakawanda vachinyuta zvikuru mushure mekunge yati bato reZANU PF ndiro richange richigovera chikafu kune veruzhinji. Pane madzimai mapfumbamwe akasungwa kudunhu reManicaland nemusi wa10 kubvumbi gore rino mushure mekunge vasoropodza mudzimai wemutungamiriri webato reZANU PF amai Auxilia Mnangagwa. Madzimai aya anoti Nesta Chatuwana Panashe Machekazondo, Winnet Stole Maria Choto, Esnat Choto, Ellen Rujua, Faith Chitakwa, Patience Matasha naJoyce Mashingaidza. Avo vose vakasungwa vachipomerwa mhosva yekuita zvinhu zvisingatarisirwi paruzhinji zvichitariswa mubumbiro remutemo pachikamu 41b ndokubva vaendeswa kukamba yepamutare Central. Asi dare rakazorasa nyaya iyi rikabva ravaburitsa. Asi vakawanda vakashora zvikuru vatungamiriri vebato reZANU PF vachiti vanofarira kudzvanyirira vamwe vachishandisa mutemo izvo zvanzi zvavakupa kuti mapurisa atadze kuita basa ravo nemazvo. Mumwe mupurisa Farai Muchandisiye akamiswa pamberi pedare renoton musi wa19 kukadzi 2024 achipomerwa mhosva yekuuraya zvisina tsarukano uye kutadza kumhanyara kumapurisa nezvetsaona. Izvi zvakaitika nemusi wa19 kukadzi nenguva dza8 PM mumugwagwa weHarare Bulawayo apo motokari yake yakarovera Tanaka Danire uyo ane makore 20 okuberekwa. VaWeekne uchivayo avo vari kupa motokari dzakawanda kuvaimbi nenhengo dzeZANU PF muZimbabwe vanoti upfumi hwavo hunobva mubhizinesi ravo remarori rekuLesotho asi nyanzvi munyaya dzezveupfumi dziri kuda kuti aferefetwe kuti vaone kuti upfumi hwake unobva kupi sezvo vari kufungirwa kuti Chivayo ari kushandisa upfumi hwenyika zvisiri pamutemo. Musi wa13 kubvumbi 2024, Potras yakatanga kuseta mitero mitsva ichishandisa mari itsva yeZiG. Mitero yezwi revashandisi venharembozha yakaiswa paZiG 0.0098 pasekondi uye data paZiG 0.0928 per megabyte uye kutumira SMS iZiG 0.1207. Sezvo chirwere chemanyoka chiri kuramba chichinetsa munyika isu paChange Radio tineyuchidza veruzhinji kuti vageze maoko avo nguva dzose nesipo vasadye nyama mbishi isina kuibva zvakanaka vavirise mvura vasati vaimwa uye vachengetedze utsanana nguva dzose. Mune dzemutambo kama Billiard mutambo wenhabvu aitamba kusouth Africa kuKaizer Chiefs uye akabva kuchikwata ichi nekuda kwekukuvara akakuvara zvakare kuchikwata chake chitsva cheYada FC chaakanga ava kutambira kuZimbabwe. Kuchipedzisa nawo haino imisoro yadzo zvekare.
VaChamisa voti mari yeZiG yakangofanana neyeBond. Mount Pleasant neHarare East dzogadzirira sarudzo dzepaelections. Veruzhinji havasi kufara nemazwi akataurwa neZANU-PF apo yakati ndiyo ichange ichigovera chikafu kuvanhu. Uku ndiko kupera kwenhau dzedu dzanhasi.